mapurisa eZimbabwe Republic Police vapindira kune zvemademonstration kana kuti vatotanga kuchikidzira macitizens enyika yeZimbabwe vari kuda kupinda mugwagwa vari against chihurumende chavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Tiri panyaya iyoyo tiri kuona panapa kuti munhu wese weZANU-PF kubva kuneyo munoti mudiki wacho kusvika kuzvimachairman vari mubishi vari kuposta mavideo mumasocial media vachitraya kuda kubloka vanhu kana kuti vachitraya kuchikidzira vanhu kuti vasapinde mumugwagwa. Vanoratidzira kuti chibill chakapasiswa ichi hatisi kufara nacho, chakaitwa zviri kunze kwemutemo, because tikada kuongorora nyaya yacho mufambisirwo yakaitwa tinoona zvekare kuti pakapasiswa bill number 3 kana kuti mutangira ukaita bill number 3. Bill number 3 rinonzi rakakumbirwa nemacitizens enyika yeZimbabwe vachidedzera kuti vaMnangagwa muri huchi muri kugona kutonga. Asi bill number 3 iroro rimwe chete iroro rakazopasiswa pasingabvuminzwe macitizens enyika yeZimbabwe kuti vaende kureferendamu vanonyatsonoongorora kana kuti vanyatsonoprova kuti tisu takarida bill iri. Bill racho rakazongopasiswa zveumbavha kana kuti zveukopokopo, zvirizvo zvisiri kufara nemacitizens enyika yeZimbabwe vazoronga kuti rege tiende kunoratidzira kana kuti rege tiende mumigwagwa tinoita demonstration kuti vaone kuti hatisi kufara nezvinhu zvakaitwa ipapo. But tikubva taona zvekare kuti semuhurumende iyoyo ndo iri kubva yadedzera kuti hatisi kuda kukuonai mumigwagwa, tikakuonai mumigwagwa tiri kukusungai, zvichireva izvo kuti vari kuziva zvavakaita varume ava. Ende tikada kutarisa tinoona panapa kuti vanhu vakawanda vakatengerwa motikari, vanhu vakawanda vakapiwa mari, but tikada kutarisa tinoona zvekare kuti tine vamwe vanhu zvekare vange vari vanhu vanopikisa hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Vamwe vakapisirwa dzimba, vamwe vakarohwa vakakuvara, vamwe vakapinda mumajeri, vamwe vacho vakatsakatika. Vanhu ivavo vese vakaitirwa zvinhu izvozvi vanhu vari against hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Hatina munhu watakanzwa anosapota ZANU-PF anodedzerwa kunzi akazotsakatika asi kuzikanwa kwaari, akazoonekwa akabayiwa injection kana kuti akazopisirwa imba yake. Hakuna munhu weZANU-PF akaitirwa zvinhu izvozvo. Zvinhu izvozvo takangoona zvichiitirwa vanhu vari against ZANU-PF kana kuti vanhu vasingafariri bato reZANU-PF. Asi tikaona zvekare kuti vanhu vese ivavo vakaitirwa izvozvo, vanhu vakarohwa vakakuvara, vanhu vakapisirwa dzimba dzavo, vachinoripota mapurisa eZimbabwe Republic Police haana kana matanho aaitora, zvichireva izvo kuti iyo mapurisa eZimbabwe Republic Police vane saidi ravanosapota. Haachazi mapurisa eZimbabwe Republic Police, chatongovawo chibazi cheZANU-PF Republic Police, because tikada kutarisa tinoona kuti Zimbabwe Republic Police chainongoita kana kuti ukada kutarisa zvinhu zvainosimudzira musoro zvinenge zviri zvinhu zvekusapota ZANU-PF. Haina peinombobudawo ichisapota macitizens enyika yeZimbabwe. Even macitizens enyika yeZimbabwe vakaenda kunokumbira kuti tipeiwo date rekuti tipinde mumigwagwa tinodemonstrata, ende tinokumbirawo kuti kana tichidemonstrata munge muripo muchitiprotecta, munge muripo makatichengetedza. Tinoona panapa kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police vanoramba zvese, havana kana condition yavanopa macitizens enyika yeZimbabwe. Zvinozoita izvo kuti macitizens enyika yeZimbabwe vazongozvifananidza, vazongodedzera kuti tave kungoita zvinhu zvinoita kuti isusu tigutsikane nenyika yedu kana kuti tigadzirise nyika yedu. Asi mapurisa mamwe chete yayo zvekare tinozoona vanozobudisa mastatement, sekubudisa kwavaita statement kuti mukapinda mumigwagwa tichakurovai, tichakusungai, eni munhu achapinda mumigwagwa zviri kunze kwemutemo. But tikada kutarisa zvekare panoverengwa bumbiro remutemo, mubumbiro remutemo rimwe chete iroro mune masection, mune machapter anobvumidza macitizens enyika yeZimbabwe kuti vange vanodemonstrata.